putala twalika ndenda kunotsvaka mari ndoinonokurukisa musoro wacho zvinzi kasimoishwaka ndokapedza ndonokurukisa kanewo ma jatoero ndakudza kuti kangasina mari yekundirukisa usataure neni sana neni unozomandira ndokuita ndondichena neudondizodananana apedo unyatsondinzwisisa ndodanana netsekusadaro nete kubvira rini uchingonditi ndandiri pakubvira rini Norukizwa kwangu norukizwa bibi apa chine ona so kasasi kupoka na sendi anigomana kudai nai ana mari munhu wacho no apa nemasira ndenda kuita bibi ka I don't worry zvese zvinoita take care of it handiti tenwe saka ndinzeni kungomana kudai nai ndiye yuyu arapo ndosaka kuti tsoni ona kana bhurugwa kana bhutsu dzakapfeka ndio utadzobata bibi boy isha munhu isimbombe kaunombozi here zvizvi isha ndoibovu isha mumuti unomira paunoda kuti tongere parudo rwedu upindira papiwo iwe so uchiumbudza musikana akanaka kudai so uchiumbudza bhebhi kudai so tora kuti mumwe muti iwe uchinzi rudo ibofu ringazoita bofu pakusvika pakudai so nhaini mwanasikana apa ndarwadziwa nendibva ndatonokurukisa musoro izvezvi izvi ndova ndatokuisa ulanji mangwana so vanoziva kuti muranga akabatana here zvazvinei newe izvozvo bhebhi rangu yorikupindira papiwo iwo uende kurwenda usiya nebhebhi rangu tipedzerane titu kunotivhiringidza mani apa mundarapa inini bhebhi ndakutombe nanaro unasitati ndarakatozinsira kabhizinesi akatobuda kuenda kucanada saka zvi zvatosefi kaa ndauda kutodzokerana newe chere jetsaanda kusuwa ndobva ndanyatso kumentena kwete kubatwa jangi kwou kuitwa kubei mani timomirai mimi mbotaa nemusikana wangu windi ex wangu handiti saka ini ndakutomboenda naye toona saka jati inini newe zvapera handitya ndozokutsvagira vetype yako inini handisi type yako aiwoaiaiaiaburwa rakwe netsai akutoenda nezausadariyo ungotoona uno murodho wakutoenda kutondoma amaunisiya ndega futi aninzausadara mana iy asadaro chaa